Sofia Matasha, ndiri mai ndinganyama. Pamusoro mambongazi. Mambongazi andauya ndakamirira mhuri yekwaMatasha. Ndauya ndakamirira mhuri yekwaMatasha nekuda kwematambudziko atiri kusangana nawo semhuri yekwaMatasha pamwe nevazukuru vedu. Ini semukunda mukuru mumhuri ndakauya kuzovira nyaya iyi kwamuri ndiri mutsogadzana baba avo vakanga vakabatikana nekuda kwemabasa. Tine zviri kutinetsa mumhuri, izvi nganyora zvinotevera. Zvatiri kuda kuti mutibatsirewo semusha kuti zvinombofamba sei. Hatisati tasvika hedu pakurwa nekuda kwematambudziko aya. Ndizvo zvatipa kuti tiuye kwamuri mhuri mukuru mutibatsirewo. Matambudziko, kurwara kusinganzwisisike, kusanganisira kukanganisika pfungwa chaiyo. Number 2, kushaya mabasa kune vamwe vana mumhuri ivo vakadzidza. Number 3, kusamira kwedzimba zvakanaka kune vane dzimba. Number 4, kusaroora nekusaroorwa kune vamwe vana mumhuri nekuvazukuru vedu, kungopiwa vana chete. Number 5, kufirwa pasina mazuva uye kufa zvisina tsananguro, obva pashayiwa anosimudza musoro kudawo kuzvitsvaga kuti chii chakonzeresa. Number 6, kusawirirana mumusha kunokonzera kusagadziriswa kwematambudziko aya. Mambo ndinofunga manzwa matambudziko edu, asi ndoda kuti nditsinhire ndichiti mumusha medu mane nguva tichingofiwa. Chanyanya kuzotisimudza kufiwa kwevanhu vaviri vakaitika muna January vakapera kuSouth Africa neaccident. Hanzvadzi yangu iri imba yaJohn Matasha, ini ndini mwana mukuru waJohn Matasha, uye hanzvadzi yangu inondidedzera namai varipo nana baba mudini vedu vese. Pashayikwa kudaro neaccident, mitumbi yakauya tikagara pasi, mitumbi iri mumba, nekuti nyakufa hanzvadzi yangu akanga auya muna September tetedu wakashayika. Ndikati inhamba 6 mumba mana baba vedu vakabarwa vari 10 tete. Kushayika kwakaita tete takauya kunhamo tikazoya kuNyarazve muna December. Hanzvadzi yangu iyi yakashayika yakatouyawo muna December. Achibva ataura akati mumusha medu hatina kubatana, zvinhu zvedu zvatinoita hatinongodhunzirana, uyo aita zvake uyo aita zvake. Dai zvaibvira taizomboita get together. Anga akati hanzvadzi unozoronga iwewe gore rinouya wondipa date racho kuti timboite get together, timbonga tiripo tese tione kuti zvingafamba sei. Hapana kupera 12 days tabva kuNyaradzi yatete wakanga washayika muna September. Ndopakabva paitika accident nehanzvadzi yangu aine muzukuru mwana wangu inini anova mwana wemunin'ina wangu second from last, ndo wangu wakatotedzana. Munin'ina wangu ari kuUK, mwana wake anga ari kuuniversity, amusiyira iyo hanzvadzi yangu kuSouth Africa, iye waigara naye. Saka wakanga wari wese waita accident, wakafa wari wese. Saka zvaitika sekudaro takabva tati vanhu takawirirana tikati sekuti mukomana wezviri zvakazvitaura tiri kunyaradzi vanhu vazhinji vese vakatozvinzwa kuti daitaita get together. Saka ndiyo get together party yacho yazotoitika iyi kuti tabva tasanganiswa tese pakanga pakazara pamba ipo papa. Mitumbi iri mumba tikadaidzana nana baba tikataura zviri kunetsa, vanhu vakataura, umwe noumwe akataura, tikasvika pakudini pakuwirirana. Asi chandakaona chikuru chakabatika panyaya iyoyo, musha wedu waparadzwa ndiana mai vedu isusu, ndo zvakabuda mukutaurika. Vana mai vedu umwe wacho akasimuka akati tazvizwa, chitipai nguva tisare isusu tichigadzirisana tozokutaurirai. But up to now hatisati tazwa mhindu yekugadzirisana kwavo. Isusu tina baba munini vedu vanorwara, ipapa vaona kutouya vatomboenda kunodaidzwa nehanzvadzi yangu, vanga vakutaurawo zvavo zvavanga vakutaura tikavasiya. Asi ndiye ega munhu wakataura kuti naimi mwanangu maakutoenda
shuwa apa muzukuru mwana wangu inini wakabva aibva kumusha kwedu akanditi ndine munin'ina wangu nyakutofirwa wachiini zvamava kutoenda matisiyira mutorwa mumusha muno hakwasi kumbofamba iwawe tikati baba asi ndimwana baba wacho isu tiri vana mungazonze isusu vana kuti hapasi kufambiwa wei saka nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu dzevana wajona takabva tadaidzana tikauya uzo zvataurwa ndipamuni wedu ndobva tati asi zvimaitikira azvo nekuti iko kusouth africa kwacho pasini pakaitika accident mapurisa achiuya hanzvadzi yangu anga ariko kusouth africa usho anozvipupurirawo zvakataurika pacho akati zvaitika pano its mysterious hazvizwisisiki kuti muri kuti panapa paitika accident motikari manga muine 1 2 nezvese zvatiri kuona panapa hazvigoni kuti zvidaro patotanga panga paine munhu wechitatu ndiani zvazi kana muchitenda kuti kune chivanhu endai munofamba hatisati tambozoona zvinhu zvakadai makamera kusouth africa kune makamera takazoda kuti titeere kuti timbonyatsoona kuti chii chakaitika up to now hapana kamera yeresult yakabuda kuti tizive kuti chii chakaitika tatenderana nehanzvadzi dzangu kuti kana zvakadaro ngatifambe kana pamwe baba ataura kudai ndakabva ndaenda kuna baba wangu sara pawata ndina hanzvadzi yangu uyu anogara kusouth africa uyu ndiye wandinaye muno tinogara kuharare umwe munin'ina wedu ari kuuk tikaenda tikanotara kuna baba tikati baba tauyirawo tine zviri kutinetsa maringe nekushaika kwakaitika kuna Perkins natadiwa vamupodii tafamba baba wakati atazvizwa ini ndikati asi ini hangu ka mari kumashure so regai ndidzoke kumashure pane dare futi rimwe rakatomboitika tisati taita revatunhu vemutumbi revanhu vakufamba rapava munini wedu vanorwara kumusha ana tete vauya tete wacho ndo wakabva kushaika wakanga wamenyanya kutungamirira natete naumi apa ndo wanga waripo vachidei tambofambira tarabisa hanzvadzi yedu iri kurwara pfungwa saka ana tete vakati kune kwatanga takamboenda kwakazi kunoda kuti kubikwe doro kuzodini ana mai edu akataura tisi tinonamata titi zvokubika doro mamethodist haaiti izvozvo zvokubika doro yoweyo hobvu zvakataurwa ipapo ndanga ndiri kuinini ana tete akabva zvazosvika pakuti kana zvakadaro tinobika hedu zvikanzi dzimba idzi dziripo uyai mubike ndiana mai edu asi ana tete akati zvinoite kuuya kubika doro mumba memunhu iye munhu acho asingarumirirapo saka ndopakazorizawo takuti padaizwe kashare mufundisi kashare wemethodist ndiye akazouya paprayer kunamatirwa baba munini wayo asi hosha yekurwara kwababa vangu haina kupera vakazoendeswa kuchipatara kwavari kuita zvekupuhwa mapirisi ekungorijusa kuita simba kwaaita achiita kunga zvine kakurwisana mazuva ano nekumwa mapirisi haachaiti izvozvo asi dambudziko rekurwara harina kudini harina kupera saka isusu tauya pano nina hangu nekurwadziwa nezviri kuitika mumusha pasina unomiririra kana kuti zviitike takaenda kuna baba tichivataurira vakati urei mwana ndazvizwa january ndokumwa kutopera kwajanuary ndobva takataura chitabva kunoku kumusha baba munye akati urei mwana wangu ndazvizwa tichazoti tizvironge tofona futi baba vakati ndazvizwa 6 months down the line hapana chakanga chakuita ndobva takazovafonera baba munye wachibva wanditi ndakataura nevamwe vangu vakanditi kwamambo mutasa because ndakati isusu tauda zvokuenda kwamambo mutasa kwekuti tinopohwa vanhu vanotibatsira vasingazikanwe nemunhu vari neutral tiponyatsoziva kuti chinoitika chii mumusha medu baba akati ondo zvamafunga ndikati zvanzi hapana kuvasina kushata saka baba vakazonditi ndafonera vamwe vangu panyaya yawakataura iyai wanditi mumusha medu hamuna ngozi kwamambo mutasa kunotongwa nyaya dzengozi chete inini ndobva ndakati saka munochiuya kunoku tiende kwatinoenda tigadzirise zviro ini ndikati kana zvakadaro isusu hatichatenderani nazvo baba munini wangu amboti haana mari yebhazi yekuti vauye kunoku munin'ina wangu wekuuk akatumira $100 saka pandakazomufonerwa ndichiti pandataura nababa munini wanditaura kuti hazi vamwe wangu vari kuti mumusha medu hamuna ngozi saka kuti tiende kwamambo mutasa hakunoendwa nevanhu vane ngozi mumusha saka imi muchiuyai kuno tiende kwatinoenda tigadzirise zvinhu izvozvo ini ndakambovataura tisati toda zvokuenda kunganga dzinozikanwa navamwe kana kuti tundundudzane kuenda kunganga ye1 of us toda kuti tiende kuna vanhu vanobatsira vatisingazivi tese saka nazvazvo zvekuti ngatiende kuna vanhu vamwe vari kutaura daro isachadi munin'ina wangu akatoti inini handichakwanisi kana zvakadaro I withdraw mari yangu
akafonera mainini mudzimai wababa akatizvo mari iya yatatakati tiite basa iri kana zvasvika pakudai inachadi huku dzenyu dzamunochengeta mainini vanochengeta huku dzenyu dzamuri kuchengeta dzasvika here nekuti ndinoda kuzoti mupe vanhu huku idzodzo mainini akati hazisati dzasvika zvanu kana padzinenge dzasvika mochinditaurira saka huku dzakazosvika pakusvika ndobva wafonera zvamunenge mamubvauzwa akati pahuku 16 idzodzo vaataura ndoda kuti dzipiwa ani tikadzipiwa isusu mainini wakasiiwawo nedzavo 5 inini ndikapiwa 3 kumba kwangu kwandakaroorwa pamuzinga nyama hanzvadzi yangu yakapiwa dzake 3 ndine mukunda wangu akaroorwa wakapiwa dzake 2 navamwe mbuya wedu muchanyerei variko kuzengezawo wakapiwa dzavo 3 16 huku zvadzakwana zvasakana zvadaro kana paine rimwe zvinhu zvichazorongeka takuita tiri tese hanzvadzi yangu isati afika akafonera kuti baba munini akati baba munini zvaapapiko zvokwamambo mutasa nguva yekufamba akanditaurira hanzvadzi yangu akati baba munini wati madii kuti tazoti patichagadzira matombo next year tozozvigadzirisa hanzvadzi yangu akati chii chiri mwenyonetsa kuti tifambire nyaya idzi kusvika pakuzoti tozoronga next year pani takugadzira makuwa isisati takuziva kuti chii chakamboita kuti zvinhu zvakadai zviitike uye chii chiri kumboita kuti mumba munofiwe padiki padiki september kwakafiwa january kwakafiwa izvozvizvi tina tete wedu dhori wakatoibva last friday vafa futi hapana wataatomboziva kuti chii chiri kuitika saka madii kutumira munhu aenda vaanenanzi akati o zvinoita kuti munhu tumira munhu munobhuka jeti vanotoenda ikoko saka ini ndakanga ndiri kuuya kuona mai wangu ngaoparetwa ziso rine matsanga pari paexit holiday hanzvadzi yangu ati pauri kuenda kunoona mhama chienda iwewo unotaura nani baba munini ndakataudza kuti kutumira munhu kunoita wakabvumirana nazvo ini nditi vandaibva ndaenda kuona baba munini wedu vanova mukuru pane vese vari kuapa vari mumba wasara wakandipa hanzvadzi yangu friji nokunda ariko ushu ndakaenda ndikati baba munini nyaya yamakasotaura tiri kuno kusati abva takazoenda kwarari nahanzvadzi yangu tikataura nababa munini kusara pavana vedu tavataurira vakati oraiti mwana wangu tazvizwa tiri kuronga asi tiri kuona nguva yacho iri kuramba ichireba pasina chatichaita saka inini kuya kwandanga ndaita ndada funga kuti ndibatsire ana baba munini ndiende kwamambo tinobhuka jeti tozongoenda tese baba munini akanditi zvakanaka ndazvizwa mwana wangu enda nafredi tichibva tauya inini nafredi takatanga kuenda kwasekuru mutenda sabhuku wedu vawafonera ishe mukana vakati ndinowazukuru vangu vari panapa isusu tiri vazukuru kwamutenda vane nyaya yakati vanzikauyo takatohaya moti ndobva taenda kwaishe mukana ndobva tanyorwa tsamba tichibva tauya kuno ndikaona sabhuku ndorikanda ndikavataurira nyaya yangu ndikati saka muda kuzoya rii ndikati pambari pamid 21 june ndikati mukupera kwemwedzi wajuly I think ndopanenge pakanaka kuitira kuti munhu wese anga ainewo mari yekuti afambe tobva tachiuza deti ra2 deti rinova rasvika nhasi ndosaka matoona tiri pano asi ndine chikumbiro nekuti pane kakutaudzana katazotomboita kuti panzapo kana muri kutipa vanhu kutibatsira mama ndikukumbirawo kuti vanozwa mukotsanjera wange wasipo palaini apo iyoyo because ndatozwa mashara kuti manje tinoda kuti tiende kuna mukotsanjera so what who is he the interest yekuti pataurwe munhu one efichi nini ndauya kuzotaura nyaya yacho panapa ndindawa ndiri kuda kuziva nezvake ndikuda kuti tibatsirwe kana tiine dambudziko mune zviri kuitika mumusha zvigadziriswe kana paine zviripo tozviziva zvogadziriswa matambudziko ari kuramba achiitika apere kwete kuti tizwe munhu anotaura kuti hazi mukotsanjera who is he imi mumambo ndimi unofanirwa kutibatsira munotipa vanhu venyu vatisingazivi toziva kuti chii chiri kuitika ndatoenda hangu Mana mudhara baba ndiri pano ndizvo here zvito zvakanga ndikati zvimwe ndizvo zvimwe havisi zvisizvo ndezvipi mwana uyu akauya akwandiri mama baba akati kudai mwana ndazvinzwa ndinotaura nemiri wangu ati paro mwana munhu akamira ndobazitaura zvaitira mwana pano ndakaanira zvakanaka chei tozva rutase zvauri kuda saka toita sei titaura natete tiri vanzvadzi dzangu tosangana kumusha toronga zvakanaka-naka tikachita zviri tida kuti pambwe
Ndokomba pakaita tiri chikwata. Ndakafonera hanzvadzi yangu hombe yacho irikuone vhari varipo. Ndafonera ava maipedzi varipo. Ndo zvataura mwana tiite. Saka tati tisangane kumba sataenda kumberi. Anatenda ukabvuma zvakanaka. Ndakafonera bheki nemwana anoziya nyaya yaizikwaziya irikufamba musha. Ndafonera natenda kuti awechonani kutangira ipapo kuti uenda kufu. Mwana akandipinura kumazvitire mataurira natete zviya zvadhakwa. Ndo zvaakanditaurira kuti zvadhakwa. Ndakabva ndanyera pakadaro ndabva ndauza natete. Ndo zvandangoti udzwire zvinizvozvo zvadhakwa. Ndo mamira zveshe. What are you saying? Ati Murumboti ini ndakamira kuti zvakataura nemwana kuti hatimbofambi. Ndakaudza mahanzadzi dzangu. Tati hanzadzi tisangane kumusha tikurukure nyaya dzatiri kutaura. Tikurukure nyaya tiri pamwe chete kumusha. Hanzadzi dzikabvuma kuti tinouya nepana dzepiripi. Ndakazopa bheki kune uyu mwana ari kufamba nenyaya dzacho. Kuti zvawataura zviya izvi anatiri vati ngatisanganei. Tatisati apana dheti. Ndokuti tisangana kumusha nguva rini. Saka muruti kuya kwamaita nhasi you are not ready kufamba kuzomutaura. Zvinotoreva izvozvo chakazvo. Hapana ndikada kubvunza ndikagona kubvunza vari mukati. Ndinobvunza ini tichakubvunza. Imimi hamusi ready. Fine. Mwana baba uri kundwana. Mwana baba uri kundwana. Muri ready. Takamira kugara pamwe chete nalatete. So unofuti baba uri kundwana. Wana tete wachari. Muruti tete. Ini ndandakamirira kutaura kuti mudhara zvaataurirwa ndiyo chatunganidza nemhuri yese. Mhuri yakazara mama nemhuri yese mumusha medu mekwa matasha totangira ipapo. Ino takazoshamiswa takuona yasamu. Inini ndiri pakuti chinhu chakandibata nechekuti tataura hanzvadzi kwatiri tataa makasununguka uyai tirindi kuti zvadhakwa. Ndopari kundirwadza kuti zvadhakwa zvacho chinyi. Inini ndiri tete wake iye ari mumba make ndiri mumba make zvadhakwa zvinhu. Ndopari kundibata zvakanyanya munhu. Ndiri redi baba. Daro rekumba harichaiti bange kuti mwana akabva auya mberi zvekuti tichagare mumusha vakaona zvisina kukodzera. Saka tiri redi paanoda kutitsvitsa nekuti ndiye achatidhiraivha kwese kwaanoda kusvikanisa. Ndiri ipapo. Mukaombera maoko manje kwandiri manje zviwa zvatipaine picture which is wrong and picture yakundipa zviri wrong yaikuti makutanga muri mese magezera munhu wani kuti nekuti iwo ndiwazvitanga saka pedza nyaya dzacho of which is wrong. Kana kuti sokupatina muziro nyaya yangu iri pekuti tiri here inagreement zveshuwa zvitowa nemwana zvikunetsa here ndopane nyaya yangu ichokwadi here kuzvikuzi nemwana zvikunetsa here ndaro zviri kunetsa here. Ini kwandiri ini handingabvunza ndingati pane zvokundinetsa here. Ini kwanza handingasaona kuti zvakadai ini kwandiri. Zvutaura nemwana tizvere zvavarenga pasi. Kwakangonaka. Chimukonzera kudaro tese takadai. Ndakamutori redi kuita zvese izvo. Ini muri redi. Right. Pane umwe ane mafungiro akasiyana neizvo.
patauro rangu ndakamira semana zvitauro nevamwe vanenge nangovamiri nevazukuru kana tete vaitoti izvi mutaitotya tozvitanga sei kana kuaprocha vantu matanga sei titoona vamwe vacho vari pano vaitaura zvokuti nezandara kuaprocha vanani ana baba vanotyisa madhara handizi kuti vanenge vari paranoaa no izvi chandinoda kuzwa kuti chinhu chifambire mberi chiwanikwe nemaresults anenge ari positive ari agreeable to everyone. Chekutanga ndechekuti first panotanga kuva necommitment yemunhu wese kuti are we committed kuti chinhu chatiri kuita whatever results dzinobuda we are prepared. Ndomanenyaya because zvekuti kuzoti mafamba kamangwana mafamba muchiti kwazi bambodiwa nemabhashi akawanda handisi bozozi zvagara zvakarongwa hazvibatsiri chinhu. Saka ndosati itai imimi nditaure zvamuri kuda imimi zvinoita kuti nyaya yenyu muifambise nezvamuri kuda imimi kuti ibude chii ibudise zvamuri kuda the intended results. That's what is important. It's not about just following because one what no ngokuti tikazimana tapinda mumodhi yekuti tikuti nekuti nhingi ati saka ngatimboite is wrong. Tikuti isusu if you need time to sit down and go back and sit down as a family and isusu tikuti nhasi muripo handiti we can afford you that opportunity. Go back and sit down nhasi then give us chii kuti mawira the plan that you want now kuita chii because pane two things kana any family handisika there are two things. It's either kuda kuenda kune mubatsiri kana kuda kuti mubatsiri auye munhu. asi as a family nemwanzivira anoita ibviri tiri pasi takapinda munhu togara pasi chachakura handinganyepi because papa kutobuda zvimwe zvimaaccusation takasvika ndii yense zveva street talks wakati takazodaitika zvamutaura zvatiri kutaura ndezvekuti mukafamba handisi muine kakufungirana nemastreet talks iko kuti wakazondita handisi hazvina zvinokubatsirai because umwe atomuchii atopinda mudefensive mode already musati mambotaurwa chinhu but umwe atomudefensive mode kuzara handisi saka situtika clear the air first handisi then munhu wese moenda muziva kuti chatiri kuenda guys tiri kuenda kunoita chinhu chakati ndakazvimira let's go ahead iweyo already fine handisi uyu mudhara wataura kuti hinzi ngadhuri kumba tete uyu ataura kati ngadhuri kumba timonogare kumba ndozvataura mudhara uyu tete uyu handisi ndozvataura uzvaura kuti semuri gari monogaisogara pamba tise plan kowa mwana waneka mwana taurai bambo sumuka bambo sumuka bambo garai basi I'm sorry, Mambo Nyadari. Ndoto wa Natasha. Richard Natasha. Ani na muda anchona nga sakango kotsera. Kuti tingogare tangodini. Tangosvita boss yatodeuka yadini. Yadeuka ita presentation. Tatenda. Yadeuka yo kurudi tigare na. I'm sorry, Mambo Nyadari. Patatosvika kuno pachatikwanisa kuzotora mashure. Agreement vanhu vese pasatogara vatatotingati munodaidza munhu anouya pamusha podaidzwa tobva tapedza kunodzokona kugara pasi kudzokona pasi here titozouya futi tichienda kunofambira what kudzokona pasi kunogara pasi tinofanira tine decision. Yes, you know my way my principle is ndekuti handiti urikuno ndiye baba handiti ndiye dictator handiti asi baba kutora kwaita andiratidza kuti anenge mukafeeling kekuti ndatorerwa chigaro changu. I'm supposed to be organizing these things but someone has taken over what I'm supposed to lead. So inini ndanongoti let's go down tigare pasi tagare pasi we talk about this thing then we plan. Ndozvataura ndaro ndosandakangora but ndobva washaya kwese nemwe
question yangu kuti tine discord. Ungati pane nyaya kwanuza. Yekuti kuti tifambe tine discord. Yekuti some are in disagreement, some in agreement. And ndopane chii? Ndopane nyaya yangu ipapo. Kuti yes, musangofambe zvekuti mungoti tafamba. Munhu point neruzo. Kuti musangofambe zvongoti adi tafamba. Andizvo. Because mukaita zvongoti tafamba. Andizvo. Already even you pasali pairi chatombotaurwa kusana kwamatenda. Pano umwe atobvira aramba kare. Zvichanobuda ikoko watobvira aramba kare. Pasali pasina pairi chatambotaurwa but atoramba kare. But the majority of the people, what would the majority of the people, the majority, that's what the majority of the people, what we are the fact. Well, I'm going to read it. Deputy, can you take a mutas? And this is the truth. This truth you're not going to say. So what is it happening to the pocket pay? Pan of farm boy, separate. I see one farmer separately, one week. What would name a star now? Sakachawar would actually take confirmation. What's not somebody? What would name a star? How? What would now? Sakachawar would actually Patrick in the shade and doing. Chicago gave us yes to the Nekwakati Kuyo. No passes the photo. Nekwataka went to Buena. I don't want to know. It's like I don't know, guys. Can I do this to get strong at this such? And got the same story in the formation. You will know in the one. Tozi Kuyas of Vipira. You guys, whatever the outcome. And Nyawika's Dini and this. I think I know the details of those yours. I need to honor. No, that's what I say. God is such a. Those are important. It's not about computer fault finding. You don't go to the Rubu India. Then you can more not a Rubu India. Then what next? Because what is important is to stop forward. Mona Maria. Sakakana paine munhu atozwa ndiri kuuraya andika that person yangu mukaenda kwamukuenda endai nemunhu ari ready kuzotaura azvishwa guys ndiri ndandiudza zvakati help me angamukona then but mukaenda manje nemunhu atogara kaevening yamba ruziva kuti ndiri kuuraya but autogara autofutidza foya yakaisokandwa foya pasi kuti dai zvakabuda autotoisawo rindi kuti hazvinobudi baiko kuenda kutora chinhu wani ukaona munhu anokwanisa kuita mushonga wekuuraya munhu and the same person iye anokwanisa kutsvaga futi mushonga wekuti mhepo yemuvhisa isa munetsa andikaona chachibairo ukaona munhu achikwanisa kuwana mushonga wekukwanisa kuuraya munhu it means the same person iye anokwanisa kuuya kuona futi mushonga wechii wekuti munhu iyeye afa asaumuki. And the same person anokwanisa kutsvaga futi mushonga wekuti pamunoenda pan'anga chaipo signal haibudi, signal inorasa. Not more. You should be ready for all this change. Ndosaka ndatika inini ka kutora vanduita nduti ini normal chandida kuti chinhu chifambe because it is stake anditika it's the family stake not individuals. Saka kuti it's the family at stake it means chese chatuita tatuita as a family then whatever zvabuda we assist each other kuti zvinhu zvese zvigadzisike zvapera but it's for the benefit of the family not in individuals. But tikatanga futi mukati like zvamutaura kuti adzane mamutaura adzane kuti
pana titoenda kwambosanjira. From the way I know I have dealt with that guy for a long time. He has helped so many people for a long time. He's not someone who knows something go Muna anataka basaraki. Muna anataka basaraki. Upatsirai. Because I think there's testimony. Okay, the base bara manyana na ngare bara base. Bakawanda base on. Wanabatsiwa. Chiri important choda mutsagira. Are you ready to be helped? What was the difference between Mutsagira and Wamu? Wamusangana inganga. Musanga. Imi murkwenda unganga. Musikaenda kumashikiro. Shikiro nenganga zvinhu tu zvakasiyana. Because shikiro ari kuchekinyora. Ari kushonga. Asi n'anga uchitosvika inotokupa mushonga yokucheka nyora yoita sei yokupa mhiko nechii. Asi svikiro hariti. Svikiro rinokusvika rokutaurira mamiri akaita zvinhu rinobva rakupa gwara richiita iso. Kana muchamiri bhozi mungaipa wakamunyepera ndazi muchameda muna ngozi anoaiwa kaisi pamunorara nekuswera kwakasiyana. Munozwa pamunorara nekuswera kwakasiyana. Munhu zvaaripo papa ndiye anozviziva ega. Munozwa munhu paari ipapa ndiye anozviziva ega kuti ndakambinga kusvika papi. You'll be surprised kuti pama suspects yamuinawo poapasha yagara vana robatwa kuenda kobatwa munhu wamusingambofukiri kuti imi ndimi wabata kuti kuti angaioni basi wapana vemazuva ano vari kushinwa. Wapana vemazuva ano vari kushinwa. Nakuzaendo wapana vari kushinwa. Munonobatirwa munhu wamusingambofungiri kuti mese munotanga kutoramba ndimuti ningikana ningangamboiti zvoitomuziva kana asi ari iye ane tunhu twese. Nyaya yakuda kupfuma, nyaya yakuda kugara zvakanaka kudarika vamwe inokwanisa kuti upinde uchiita tumwe tunhu tusina basa. Saka ndikuti anyway imi kana mati as a family you are ready kuti mubatsirwe ari kuti mukomana asati ari kuti ndokudza gono umbotatisa pazvino I don't know, mokwanisa kungoti patuma minutes muri panzara zvamukwanisa kubata mapurota wabata taona kusaida kuti ndii muri kuenda kuhere kana kumati awiri muri kuda wangani wairiri nomari isusu nomari kuti munyase kubata shuwa kuti munyase kubata shuwa mune kusvika wamedlisabotri sasha chakanaka chekuti nhasi muzokwanisa kuti nhasi mapapa maendawo mukozo dai hamuzokwanisa. Saka tichiti pakaita kana kuti wani anokwanisa kuuya nhasi wouya mopedza naye tokutsvagirai umwe wouya chingura because hasemudhei kuti nhasi haazito mari atenda kuti nerizere zvakamira tizine mane pekutangira umangwari unoshandika ukati nhasika
tikazotawo kumana vari kuite zvakaita sei anokwanisa kuuya nhasi achikwanisa kuuyawo kana mangwana paine mwana akwanisa kuuya futi anodii futi ouya mangwana saka chimbomira mbichaka kwamboiti confirmation musafungire imba kuchembera ane mhosva